chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munadasonokofunza depapi hatingoshai ngani ya Simba hii nawe yakuyamba ticheza ngani nawe ya Simba hakusi kutanga kuitaura nhasi nawe ya Simba ine nguva yataurwa ichiti bwera kare kare makamboya kudhara ndikakuchemera ndoko ukachemere familia yako wewe uchemere ndichemere mshuru hanzi ndakakuudza kuti wakamboya kudhara kumashure uko ndakakuudza kuti aiwa kuti tikubatsire dzokera unoshedza hama yako ndine hama yako yatikubuda panapa ere kokobora nani hanzi nhasauya nani Ndawena imko. ngabaya hanzi ngauye panapa mune mukoma wako bwera hapa mira azunguru hanzi ndomovero weyakukutanga kwanzi wakati yako mzukuru wangu Ndino Simba vakadino. tegana hanzi aiwa ini ndinofara ini kuritani umwe hanzi kwakadii kumba kwawabvako Vakana. ukava poni masiku yako hanzi unogara kupi mumazuva anaya Gara kutanga. waimbukava poni kumashure kwawaimbogaraidi kuti uzogara kwauri kugara izvezvi hai Kumusha. kubocha waimbogara kubocha iwe ndio chari Kwandogara. ndio chari iwe ndiwe chose uri bokumva fara kuti atatu ada kuchemera kwa Harare hauna kumbobva wanzwawo shoko rekuti uri kushedzwa nasekuru tashu kuharare here Akambosika shukuru. wakada atatu mbori yamake ndipitani nekusidani wakati ndezvekwake taso Zisirizo. uradilani hanzi wakati kudii pandaka kushedza wakanzwa shoko rekuti ndiri kukushedza wakabva wati kudii Ndadzoka hanzi wakati mushure mekunge wanzwa shoko rekuti sekuru ari kubuda kuharare pa7 Anderson Ndakatadza kusika nokuda kuurwe. wana wati kudii Ndakatadza kusika nokuda kuurwe. aitwana nini airwara ndiani aitwa Joyce kana Rejoice niani Joyce anonzi Joyce unomuziva ndiani aruponi hanzi ari kupi Joyce unokona kubona naye bana hanzi unokwanisa kuti auye panapa here hanzva dzako Joyce Ndikwai. hanzi iwewe unokwanisa here iwe nkani enda kuchemera mzukuru inawe kuti ndimenye mbwa enda igampini inkani yakupata mankwara ndifuna kuti ucheze refridade padecha chimve nkani yako kuti yo zodapata udapata paponi apa ndikayangana udatawa pamui kutawa pamui kupita kunango hanzi ndichitaura newe muzukuru imwe yese rega ritomboisiya pasaidi nauya ndakushedzera inini inhau yemushonga kuti ndakakubata panhau yemushonga saka ndinoda kuti usununguke wega kutaura kuti mishonga ipi neipi yawakabata iyi ndinoona wakatosvika pakutiza kumusha kubocha uko nenhau yemushonga yako une zvimwe zvaiitika kwauri zvauri kuziva iwewe zvisiri kuzivikanwa nevamwe saka ndinoda kuti usununguke kuti utaure nyaya yako yega ndigone kubatsirana newe mira ipapo muzukuru wangu hanzi usamire kumakamera mira nechekumashure handidi kuti wakauya pamberi panapa unozobuda pakamera wabvepi muzukuru wangu kuchakari wauya nani ndauya ndaperekedza imwe mhuri pana Iwewe. Buru. waperekedza imwe mhuri panapa yekuponi mhuri waperekedza panapa ndeyekupi inobveti ndeikoko kuchakari ndipo ni mupuriyo mhuri yacho iriko here apa yaperekedzwa nemurume uyu
Udambwera bano? Makambouya here kumashure uku, makambouya panapa here. Makambouya kudhara here kumashure mimi vamwe vacho na vauya nemurume. Okuyamba. Kutanga. Iyo unera jani? Hanzi mutupo wako nere naye mzukuru wangu. Ndera gumbo. Koi munera jani? Koi mimi maperekedzo munere. Nyati. Pana ubare? Pane ukama here gumbo na nyati. Usahwira kawa. Unaona mtani mechitika? Unoona zvino nawo inoitika. Ukananda nyamara tete? Makaona ndakanyarara panguva yandinenge ndakanyarara. Maso ari kutari. Maziso yangu anenge ari kure zvisingaiti. Mutima wangu uri kutari. Moyo wangu unenge uri kure zvisingaiti. Kuziva kuti uyo akupanga zvakuti, uyo akupanga zvakuti, uyo akupanga zvakuti. Ndichiziva zvakare kuti mukugara kwamunenge makaita kumashure ikoko kuti uyu ari kufunga zvakati, uyu ari kufunga zvakati, uyu ari kufunga zvakati. Chenjerai kusakwatama, mchifuna kutandiziwa, musabwerera mutanyamura utuju. Hanzi chenjerai kuti munouya zvakanaka muchiti muri kuuya kuzobatsirwa, mozodzokera makatakura tsvina. Mumafara? Muri kunzwa mashoko andiri kutaura? Kuti muchenjerai kuuya panapa muchiti muri kuuya kuzobatsirwa, munozodzokera makatakura tsvina dhodhi. Ile ni nyere mimba. Hanzi inini nasekuru inini handinyere mimba. Pano pamuipanga. Panapa pamusha wangu panapa. Ukabwera apa kindara. Wakauya uchipinda pagedha. Mamvomba ndichicheza pale. Mambonzwa ndichitaura paya paya. Kuti penango warasika waifuna kupinda kunango. Hanzi mambondinzwa ndichitaura kuti unogona warasika uine kumuka uda kuenda. Pano paatashu. Panapa pamba panapa panonzi paatashu. Bwerera padafunguka. Dzokera nekuti pakavhurwa. Mumafara? Muri kunzwa here mashoko ayo? Hanzi ndambomataura kamashoko ya kumashure kwamuri vazukuru vangu. Ndichikuudzai kuti panapa panoitwa pasekuru Tashu. Ungave wauya usiri kuziva kuti uri kuenda kupi pamwe warasika zita, asi panapa pamasvika panapa panonzi pasekuru Tashu. Handina mataura here mashoko kumashure ayo? Ine kare kare. Hanzi inini kumashure uku. Ananga angakundi sandura dzina kuti anango aelewa kuti daiwa mutikitiva. Hanzi vamwe vakazosvika pakundipa zita reudunhurirwa. Kuti niyangana kuti uyo abwera sadzonga cheto yava, uyo abwera sachitatani. Ndakapiwa zita reudunhurirwa nekuda kwekuti ndaiona nhau yekuti uyo arapo uyo ayazovhiringidza basa ravo, uyo arapo ari kutaura zvakati, uyo arapo ari kufunga zvakati. Penango dai maidziva kuti ichito muimariza, dai mamarizana kumwene kumkana mabwera kupi? Fine. Hanzi ngadai mamuchiziva kuti basa iri riri izi rakareruka zvakanyanya, maikwanisa kuriita kamuchiriko musati mauya kuno kwandiri kuno. Mumbafara? Muri kumanzwa here mashoko azikuru? Muri auya nemurume muri kunzwa here mashoko ati wanasekuru? Zvanasekuru. Wewe upinanga dai weda kuwatandiza kwanu komva? Hanzi wewe ingadai wangauya uchida kuwabatsira, wabatsira kwenyuko kwabva kwakutaura kuti kuchakare. Komva? Uri kunzwa here? Kara panza. Gara pasi ipapo. Pasi chup. Dati kara panza. Handati gara pasi handa kuti chenjomara. Mara. Pai kumwi wako. Hanzi uri baba mba kwako naye mzukuru. Yo imwe bwino. Mira zvakanaka kuenda mungo chikoka neno mira zvakanaka. Penango na feeling wako. Kana uine uruende wako. Pai ni uri mwana ngono. Kwandiri uri mwana mudiki. Cheza fara ndakosha. Chukurukura nauye mushonga wandataura kwauri. Ukurukure wewe. Ndakangoenda ndakaenda kana tiende korapwa basi. Yo. Wakanditi mshonga hiyo ukashauri unodzoka unodzosa saka mshonga hiyo wakabvora Yangano. Hanzi taura mashoko yawayo wakatarisa uku.
yangana Antarisa ku tenderera te. uona uya kunemba mafaranyo ari pasi kaneni idasokoneza maji kwa mfumo kwa mambo kwa chani yangana pishita mambo Hanzi nekuti uyu ari apa inhumwe yamambo ari kunyora pasi ndaona nhau yenyu yanetsa chaizvo kwa chief kumadzimambo saka chitenderera utene utarise makamera saka mushonga iwo wakarashika nganga isati yafa saka kufa ukabvita nganga ina kukwanisa kudzoka uboita aunozokwanisa kuita se kudzoka ikoko nganga yakafa ng'anga iye yakazofa uboita tani andobva waita sei hapana saka ukara kwa kucha kumuya hapa iwe nkandikayangana hapa waenda hapa zvinhu zvakusokoneza ufana kuita tani zvinhu zvisokoneza mbumba hanzi ndaona hausisina nzvimbo une pawaigara pawakashifta kuti waenda apa nekuda kwezvinetso zvikukunetsa iwewe saka uri kuti kudini zvinhu zvikukunetsa zvakare zvikuzoshungurudza munhu unoti kudini apa makuuya kutoda kuti ndisungure nekuti inini kutoona kuti hapana kuchachemera kuti ndakashandika hausisina uchachemera mukayangana kuona simba nopera ndipai wako zvaitika zvamara hanzi muchiona uyu ndianonzi simba nenhau yakaitika kumashure asi ava ndibaba vako ende pamuri ndoda kukubatsirai zvaiitika zvikupera nhasi zvese patana imwese kani ichitika endayo mukoma festival enda sikuru wada kukubatanidzai wada kukuchenesai wada kukuchene nhasi Nopera nhasi andivazuri wandibaira kucheneka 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 Thank you.
Tatu. Kani mfano hii. Na wiriko panapa Inde katika. inonakiza Uma mara. muri kunzwa ere mashoko Enango. Munzali tasoli ndoponi. Tatu ndini. pamwe kune vamwe vasikazive kuti tasu wacho ndeupi ndiwo sekuru taswa Ukaona ndakupata waleka usia ufita uri bobwera vanhu. hanzi ukaona inini ndakubata nenhau yehuroyi oregedza kusiya huroyi unenge usina kuuya panapa sekuru taswa Iwe. Tapotokanana. hanzi iwewe takambotukanana here nhaye muzukuru Tapokomana. takambosangana mashure Kuyamba lero. kutanga nhasi Tanga. Wabwera pano umenyewa. pauya panapa warowa here Anomi. Penangu una makwara wapasi wa mama kuti penangu adzedzemwa ukudaira na kudzedzemwa. pamwe une mishonga yawapiwa panapa iri kukanganisa pfungwa pamwe mishonga yekuna iri kukanganisa pfungwa yakuvhiringa iri kuita kuti udaire zvauri kutaura izvi Utapanda naini weka. pawakanoromba wakaromba neni here kana kuti wakaromba wega gara apa makaita laini so Yangana kuita so. Sendra. Utapanda wakapanda nini? pawakanoromba wakaromba wega here kana kuti wakaromba neni wakaromba nani Ha? Iwe. Ndio kulisa mfumo. hanzi iwewe ndiwo mupurisa wamambo here Uridani. wakadi hako Zamuka ucheza mafara mawili matatu amapata manawo nangani kuchitika muimano kusika kuti pano patatu timalize ngani. ndinokumbira kuti usimuke utaure mashoko maviri matatu uchitaurira ruzhinji ruri panapa nenhau yamasimukira kubva kwamabva muchiuya pamugere panapa izvezvi pamusoro ichita chiri pano pamusoro isekuru tasva inini ndiri mupurisa wachief Marange ndinoitwa Edith Marange mambo mukuru angu ndiwo mambo Marange tine nhau iyi yaCharles Mutenda versus Neva Mutenda iri nyaya yemwana uyu Simba Rashe Mutenda. Simba Rashe Mutenda wakauya mudarira chief Marange achifamba nedumbu kunge nyoka. Aba ndikakubwera mambo pang'ono uchimutondera mwakati. hanzi apa ndinokumbira kukudzora kumashure mbijani uchiri kurangarira gore nemwedzi wachona here panhau yauri kukurukura nezvayo 2024 muna February ndinotenda ndo pakauya baba vane mhuri yavo kubudikidza nemwana usimba aifamba senyoka kusvika ndakasimuka nawo ndikaenda pahot street ndichifamba nemwanawo asi taifamba tiri semhuri apa pashota vana tetetu wanga varipo zvaiti zvikamubata wairwana na baba ake apa nekuti baba vangu vachiramba zvawakaita pamwana saka tasvika pahoti ndo patakatanga kuona madzibaba Innocent Munyepa vakatipa nemo tikabatsirika pamwana wakanga asingadyi asikatauri asi ipapo ndo paakatanga kutaura tikabvapo tikaende pane Nhorwe tikabatsirwa zvakare hwange hwahusiku ipapo tatina baba Tapsi vari wekaranganda tikafamba tikabvapo tikauya pamusha pavo paMutenda paNeva tikange tina amapuranga sorry takatanga kusvika futi pa 24 miles pambuya Muringa tikapiwe nhorondo yakabve kubarwa kwaCharles kusvika vana vese vakabarwa mumbomo neurombwa hwaCharles pehwakatangira kusvike pehwari nemhuri yake yese kusagadzikana iyo yake Charles yacho hamuna mwanasikana uri mumba sorry ndatadza kutaura hangu haana kana uri mumba nekuda kwematambudziko ari mumba imomo Kudindira ndikuona kuna Charles ndikajani. hanzi koguva randiri kuona kuna Charles guva rei ndinode kutenda ipapo heme pakaende kozi mai vakabara vana nimukoma nemuningi namai umwe chete mai avo akafa kubudikidza neCharles. Charles unozwa wakabva nenyama nekuti mai nababa akasiyana akasiya uyu ari grade 7
1989 ndobva waparadzana. Uyu wakazoende kuna baba Bwera kuparadzana kwamai nababa is 1976. 76 ndokuparadzana kwamai nababa. 89 ndokufa kwakaita mai. Asi kuzofa kwakaita mai kwakaiti uyu wakaende Bwera kuna baba ndokopuwe nyama yehwai kwakuuya nayo ndokupa mai. Mai paakadye nyama ndokukisiya. Iwe ukuiziva nkani ya nyama? Muzukuru ndiri kwaurikuziya nawe nyama. Nawe nyama ndinoiziva. Mai vakanga vagara vari saka ati Papa unapata nyama unabvaita wese. Saka pawakapa nyama ndopawakaita wese. ndokumbira umboramba ndiri kutaura. Saka pamwe kubva kwandakaita kumba tariri zvino karunge munhu ndiye akanga yatogadzwa kwete kuti inini ndinakati. Okay, chikaso tufuna kutamanga. Ngona wanangu wangu wafuna kucheza nini wanangu? Wanangu abwera na zikwambo zao ufuna kupatiwa lero. Tovea. So nkani anofuna kucheza na iwe. Inkani ikuchezwa na uyu. Kuti nkani yako urombo wako ndio kusoka isokoneza mbumba na iwe. So pano wewe ukarani bwino kumwe kwako. Wakarapa. Ukutosoa mundu anokutandisa kuti zvipere zvinhu zvakapanda. Zvanzi nasekuru awa ndinoda kukurerutsira muzukuru kuti usataure kubva kumashure sereki. Toda kuti titaure nhau iriko panapa kuti mafambirei kuti muye panapa. Iwe une mushonga yawakaenda kunotora yakatanga kukunetsa yekuti kana iwewe paugere iri kukunetsa kugara panzvimbo. Saka ndoda kuti ukurukure nhau iyoyo. Nekuti ndine vazukuru vakawanda vanoda kubatsirwa pane zvikwambo zvakawanda zvoda kutobvira. Uyu afuna kunemba maminoto kusvika nawo kwamfumo. Uyu anofanira kunyora maminitsi ekuzoenda nayo kuna mama. Kuuya kwatanga toita ndokuuya kwatanga kwakaita munini akuya kotitora kuti ambai mutaura zvinoondo saka ndiye wakauya kumutora. Aya ukati uyu akakutora kuti ambai motaure. Wewe palibe zvikusokoneza kusokonezeka. Hanzi tisati tataura kuti uyu auya kuzokutora kuti hande munotaura nyaya dzenyu. Iwe wega paugere iyoyo ugere here hapana zviri kuunetsa. Inini ndinotonetseka hangu urwere munyama Komhuri yako yangu yakanaka. Ko paufiti wako chani chikusokoneza iwewe chikusokoneza paufiti wako? kopa nhau yeuroi wako chii chiri kukudzudza mukubata kwawakaita mushonga uyu? Hapana zvindiri kuona apa nekuti inini kutoti semaiti ndakaita ndakazi unozodzosa ndatanga kutaura unozodzosa munhu Iwe Charles, uyo mwana wako kudwara kwake kwakufadza. Hanzi mwana uyu mwana wako kurwara kwaaiita kwaikunakidza here? Kwa hiyo uzoti iwe mankwara akudwarisa mwana ndioda apata waichitani nazvo. Hanzi saka kurwara kwaita mwana wako kwaifamba uchinzwa kuti iwewe mushonga wakabata ndokurwarisa mwana uyu ndowaiti kudina? inini ndaitofunga kuti handizvo pamwe kutongorwarawo. Ko uyu muono wako wafuna kumuura here? Ko munino wako waida kumuuraya here? Ufuna kuti umukese ndoto? Uda kuti uchamisa chiro? Ndakatoda kuuraya handini. Inini mukati hamuna but chiti pakatara kuya kuranga mazi kumboko makabatiswa jongwe inini mukati muda kuuraya mwana uyu handiti isimbo echihwara kanga ari padheti rake kufa handizvo imimi ubva mabatiswa jongwe inini mukati imimi ropa rasimba uyu raida kuuraya simba chiri sai pajongwe jongwe rifa handizvo saka pamausikeri mambe jongwe takakwira zvikotora umba kwenyu makanganwa ani jongwe rakaenda kuti waumba kwenyu ndevhu rakaenda kuti wapamba kwenyu handizvo imimi makasuka uyu imimi muchiziva Nyongo yakabatiwa kunaki? kuna chari Unabatwa kwani? kumba kwangu Ndavaraita sei? Ndobaraita secho. zvakaendwa navo rakafira mumota uyu anozvitaurirwa bhozi akasima kubhadhira mari kuti kunge profita yake abate zvinhu jongwe rikafira mumota pamusoro iseko pawakadeketera achiti jongwe ngozi usasauraye mwana chiuraya ndakukupa ropa iri pani pekuuraya mwana uyu simba chiuraya yako huku iyi panguva inochigadzirisa nyaya dzako sengozi yaitaura kuti inonzi jonathan jongwe riya rachingobuda naro achisa mota rakabva ratofa vasati arosvika pamota jongwe rarakutodai rakutofa kuti raratobvuma kugashirwa seropa raida kuuraya mwana panguva iyoyo
Haizo ndozotisina kuziva kuti zvongororo rakatuka apana ukugoza kusinobatira mari. Okay, chita so. Wewe pakane kuti ine ndakupata kana ufiti kuti udapanda. Una makani uribe. Hanzi izvezvi ndakutaura newe inini muzukuru. Panhau yandikutaura newe kuti iwo ndakubata panhau yeurori. Une nharo nayo here mashoko aya? Handina nharo nazo. Uri fiti. Uri murohera. Totaura kuti ndiri murohera. Iwa zinzo. Hanzi mumashiro muri kunza here zvitaura. Ava zapara utsa chisiya moto. Azapara Hanzi utsa. vanozofamba vachitaura mashoko asiriyo saka taura zvavanonzi. Saka tato ndiri murohera. Ndava nemwana wake. Ndiye mwana wachigaro zvedu. Mwana wake. Udanska. Hanzi wakati hako naye muzukuru. Uyanza bya. Uyanza byako. Ndaikunetsawo kuvara kwaita hanza bya. Ndaikunetsawo kurwara kwaita hanza. Zvinabva zvinza kuti pai wako ndakatapata mankwara ekuti zvinetse mumwoyo kuti otani nazvo. Saka paine zvimwe zvazvinzi baba vako ndovakaita wakabata mishonga yekonzesa matambudziko. Saka iwe unoti kudini nayo? Twasiya baba wako dzokera zvinhu zvake. Tovasiyawo dzokera vakadara neza. Hai? Wataura wairwedza kuti ngaikunosunungurwa. Kukosha kuna mwana wache. Asi apa pana nongowana palibe. Uzafika kozatamba kuti baba adachiziriwa adamenyewa kuti wewe ukurewa utani kuna pai kuti zvinhu zvaisokoneza umusha. Iwe watu wadakuziya ukuthi utani nazvo. Hanzi ndikubvunza iwewe handisi kubvunza baba vako. Nekuti pane vamwe vana vasiko vakafanana newe. Vekuti kana wazodzokera kumba uko unofanira kuvataurirawo kuti kwatafamba kuti afamba sei. Saka iye zvino zvindofuka uri kunzwa baba vako achitaura kuti zvaikonzeresa matambudziko muna uyu mishonga yavakabata baba vako. Saka iwewe nemwoyo wako unoti kuti nekuti iwe wauya kuzosunungura iwe uri kuti kudii nazvo? Ndafara nazvo nekuchoka ndakagara vachena. Madara. Iwe rapashi. Uvatana nkana itika mmoja. Hanzi ndakwauriwo muzukuru mukomana unotiwo kudii nemashoko ari kutaura nababa venyu kuti matambudziko aiuya kumashure paurwere nechikufamba kwamaita aikonzereswa nababa venyu and then baba vacho vabvuma mishonga yavakabata vari kuda kusunungurwa unotiwo kudiiwo pazve zvako? Kama kuenda kubva kumashure kana nemuni hatisi kuizana ndakasvika pamba ndikamboresa kandidzira tsawa kuratidza kuti ini ari ndonoisa munge munhu atingonjeredza baba vavo sandava kuti iye vari kubva zvinobva pamwoyo kwavo vari kuti gamuchini Chare. Funa kutandia. Ndinoda kubatsira munhu wako. Pandabwera apa ndikadakaripa mtima wangu wadasumuka. Hanzi pandauya ndandakatsama kuti ndisvike pakutendera kuya kuseri kuno ndandakatsama. Manya zukuruko. Robert. Kani udachoka naye kale? Robert nawe iyo wakabva naye kumashure wakabva naye kudhara. Kuna mwana fara. Ine paniita fara manyinyi vanhu kana vachipikizana paya vaina naro paedza ufiti ai. Hanzi pamune mashoko muzukuru Robert wakabva nenhau kumashure unokwanisa kutaurawo nemuzukuru wepanhau dzake nekuti inini handigoni kutaura mashoko akawanda kumunhu anenge asingaite nharo ndinotaura seri pamunhu anenge achiita nharo uye asi kuno uye ari kuzvitaurira ega handina mashoko naye akawanda saka anoine mashoko wakasununguka kutaura naye. Inini sekuru mashoko angu atori mwanasikana waCharles. Ndambonzwa mupurisa wamamba achitaura kuti imimi vana vaCharles munotone matambudziko ari kufamba achitobata ari kukonzerwa nababa venyu. Mupurisa wamambo ari kunyepa here kana kuti ataura chokwadi
mubvunzo wangu uri kuni mwana waCharles mwanasikana. Mbona zvinoitika sei? Mashedzo na sekuru pamberi pasekuru. Saka sekuru watopawo mukana uyu kuti achikurukura na uyu, saka vanokurukura varitu. Zvako zvakanaka, zvevamwe zvakanaka. Saka kureva kuti n'anga idzi nemaprofita avainyepa kuti imi hamuna matambudziko. Alright, pawauya pano wati muri kuenda kupi? Ndiani akati tiri kuenda kwaSecretary? Vakakumanikidza? Baba Munini, makanomutora uyu muchiti muri kuenda kwaSecretary? Mira. Makamutora muchiti tiri kuenda kwaSecretary? Vese vari tu handina ndakamanikidza. Baba nevanhu. Ini pendakasvika papa. Aiwa, mubvunzo wangu uri kuti makatora mwanasikana muchiti tiri kuenda kwaSecretary. Because muri kuona mapindiro ari kuita. Mirai baba Simba, muri kuona mapindiro ari kuita. Pane kakushora kezviri kuitika panapa. Pane kakuratidza kuti hamusi vanhu. Iye ndiye akapenga. Saka mubvunzo yandiri kuvunzeka ndinoda kuti ibatsire imimi nekunotsa anenge achitorwa nechi. Nekuti zvaachanotaura kumberi uko, nyorai pasi, muchazvinzwa. Pamakamutora makamuti chii? Regai ndikupindure. Nezuro makuseni ndakasvika pamba pamukoma na2 makuseni manheru. Ndichidonza kuti mukoma wari mwere mupapa. Ndikazwa mukoma ndandane 3 days ndichira pampanzi. Aiwa, baba Simba, nyaya yakarebese. Toda kuti titi papoint chaipo so that iye asakonfizike futi. Makamutora here uyu kana kuti iye aona kuti matora mukoma wenyu iye ndikutiwo ndakuperekedza baba. Saka akatera baba. Haana kuya panapa kuti makamuchiuya. Akatera baba vake. Tiri pamambo nezuro makuseni. Mambo Marangi akati mukoma ava vanofanira kutora mukadzi wavo wepano. Mwana vanga vari 2 vasikana ava. Saka ini ndakazoshamisa kuti asvika mamutani tiri kubva kwaMarangi kubocha. Uyu ndiye akazosara mukoma. Asi mambo Marangi akati vasikana ava makaroorwa here? Vakati takaroorwa. Asi inini sababa chaiko more than uyu haana kuroorwa. Asi akati ndina baba. Achizivisa murume wako kuti ndakwenda kupi kuHarare kwaSecretary. Semazise uri kuti wataura kuti uri kudarira mambo Marangi. Kudarira mambo Marangi akati ndazivisa chi murume. Mambo Marangi akati okay zvakanaka. Kana wazivisa murume iwewe kuti waya padare panapa. Hakuzivisa kuti akwenda kwaSecretary kuHarare ndiani. Uchamuzivisa futi here. Mukoma bvota usichitora mukadzi wako uende naye kuHarare kwaSecretary. Maikuru wakaramba. Wakati kumba kwangu ndiri kumusha awasi. Ndopa kwaya mwana uyu. Kubva pita. Msikana, sumuka ugwada mapo. Unofuga mapo. Saka mwana akaperekedza baba, anozvonyadza baba. Kuti azonopa report. Information. Femese da musunungura bosi. Simbira ngino zomkanganisa. Kweva, ore kwa meno zako. Wari gaidza kupimba mena hako ndoda kusunungura. Sio gari kwa bagara. Eka kuyo. Pamsore sekuru mubvunzo wako kupedzera kuna baba sene menyu munonzani? Anzani? Ndakutsudzura. Ziwe. Unobatsira. Hanzi unoita zvokubatsira chimbomira hanzi uri mashure wakagara wega iwewe hanzi unoita zvokubatsira Ndinongorotswa chii. Saka kuno warotswa kuno. hanzi saka warote kuno. Mare. Panapa chandakarotswa. Panapa ndangouyawo semunhu sadriver nemotikari yake ndikaperekedzana sekuru. Ndakambouya pano naamai. Amai vangu vachirwara. Unfortunately takashayiwa mari mai vakafa.
ndichibva kuchakari ndakauya naamai nemudhara akakura wamukati jamba tsvimbo kuseri ainzi mudhara wechikuru so saka panapa ndo pandakapaziva ndadi kusunungure panazobata tsvimbo yangu zvayandiudza nepanatsika ichitendera zvasiyana sada kusunungura fukama musunungure fukama ndikusunungure uende muno wangu ama chiroda anyatsonorota kweva hausi kukweva ngakweva aiwa apapukutwe pano hausi kuda ena unogara kuseri ukayakasvika pamusuwa ukazichosa tsapata ukaramba usikurambira wakurambira girazi rambo rinokuripotera kuda hanzi wakauya pagedhi apo pane security iripo yakakuudzai kuti pagedhi apo panobviswa bhutsu woramba hausi kurambira security ukurambira girazi rasekuru penangoona zvidhoma penango kutemba mhamvu ati kumani hanzi ukafuna zvidhoma abwera ndikuyesa penango ukaita buzvu ukabwera mukhomwe yacho ndio refridate manje hanzi pamwe unenge uchitemba uroyi ndotaura kuti uyaine mugiraundi ndopedzerana newe pamwe unotemba kuti unesimba achite nyampindirira kumwezi saka zvandoda kuita nenharo dzake handichafiksi baba vacho iye ndoda kuti adarikidze mazuva yakewo aite nyampindirira aramba chichucha ropa dori mamuna ambombora chani ndoda kuti arambe ari kumazuva yake tichaona kuti murume wacho ina achasangana naye sei nekuti ndingafikisi baba unyore pasi unonyora pasi unyora pasi una chakutaura kala zvinomveka vantu indi kutaura zvikunzvikana kuti uda kuti uchuche maropa hanzi tichitaura zvinonzwika ini ndataura kune vanhu ndichitaura kuti ndida kuti uende kumazuva akasingaperi usati wataura muzukuru wasekuru ndakukubatsira uri kuona dare riri panapa harisi remusha wekwatateguru tasvo haasi matambudziko ekwatateguru tasvo simba ihanzvadzi yako haisi hanzvadzi haasi muzukuru kana mwana wasekuru tasvo kana waifara nedambudziko raitika kuna simba usingazive kana kuti riri kubva kupi tamauya pano kuti muzobatsira ukada kuyanika attitude kekuti I don't care ende zvaitika kuna simba izvi zvakasingaitike kumhuri kwekwedu isusu tigere bho zvinotambudza ramangwana haurizivi upenyu ivhiri zvaitika pana simba zvichida zvinogona kubviswa zvigotanga kuenda panewe kana pane munin'ina wako munozoenda kupi mawana mukana wakaita saiwoyu baba vabvuma kuti inini regai ndinobatsirwa usaparire baba handikuzvinzwa saka kana wapfugama uchida kureva zvibva pamberi pemwoyo wako kuna sekuru wakasununguka kunyange zviri muchirungu toti negative kana kuti positive asi apa mumanikidzwe munhu pano pakubatsirwa sekuru vataura vachitanga dare pane auya pano here achimanikidzwa kana kuti anodhauta nezvinoitwa nepanapa ngaaende gedhi rakaita se rakavhurika zvimwe chete zvinewe kana uchiona kuti ana baba vako vari kumanikidzana ndawirirane nazvo dzokera uende avava vari kuda kuti zvinhu zvavo zviende zvigobatsira imimi kwete kuvaitira attitude vari tu vabatana kuti munun'una kana vakarwa iwo haupindiri vakarwa vari tu handiti wazvona iwo uri mwanawo zvako nyaya yasimba haisi secret inyaya yakazikanwa nenyika yese zvakabuda kumatv kana ngati yakasvika mheno kana kumachapter 10 vachibudisa nyaya unhu zvawaitoona kana newewewe nhasi woya panapa wasikuti hai nini hatigere bho ewe ai aona kupikisa wapikisa hanzi aona kupikisa hanzi sekuru vari kutapikira ora chimboenda kumberi pamwe ukutaura kupikisa namwe zvidasiyana enda kumberi usvikana wapedza ndapedza hanzi saka chikontinya nyaya yako ndinokumbira uregerero nekuita nharo nekutambura kuri kuitika mukuramba kwawaita kuti handizvizivi
ndo zvaurikumbira uregerero kuti ava matambudziko ari kuitika mumwoyo. Unaona chichitika mzukuru. Unaona chinoitika mzukuru. Ufiti hauna fakazi. Uroya hauna witness. Murume nemukadzi vanorara wani bonde kumbeza wani. Mukadzi nemurume anorara kumbeza wani bhedhi wani. Mukadzi achibuda kuenda unoroya anosiya saduri pana murume so. Murume so akubhabhadzira kuti my sweetheart uri paside. Ava kubhabhadzira duri. Hanzi mukadzi anogona kutonoroya murume asingazvizive zvokuti murume anoisirwa duri apa. Zvokutoti anotopedza nguva yaanopedza nechima kuti mukadzi wangu arapa achimubhabhadzira. Asi uyu Charisi. Asi kuna Charisi akuda kunyepa kuti iye aana zvaari kuona pamishonga yake yaadabata. Uyu mishonga yake kutomutambudza. Anotore ndakatasa girazi rangu akutota kutsvaga kufamba kutsvaga kuti ndiani angadibatsire kuti inini mishonga ndakabata ndakarasa asi iye zvino ikundidzokera akutotsvaga kuti munhu angamubatsire ndiani. Topera. Hanzi ndichitarisa kune muzukuru wangu Charisi uyu unzvenga kwaari kutoita hake asi mumwoyo make kumashure mukugara kwaari kuita nekuda kwekupanduka mishonga yezvayakaita nenguva yakatora nezvaakaudzwa anotogara achitonetseka mwoyo make kuti afambe agone kubatsirika dambudziko iroro. Mupostori wawakaenda wechechi mukuru wechechi ndiani wangaenda unoitei? Hanzi kumupostori kumukuru hamene kuti mukuru wechechi ira kuti mupostori kwawakaenda wangaenda unoitei? Ungandobatsirwa musana? Wangaenda kubatsirwa musana. Wakapinda kutaura nawo zekubatsirwa musana ere kana ukataura nawo dzauroi? Hanzi makangoperera pamusana iyoyo chete here kana kuti dzoroi haana kuzozvipedza kutaura ngekuti wakati iwoyo hakuna iri chinhu wakabata ndikamutaurira akati saka uri kuita sei ndikati ndichatsvaga kukubatsira kuti ini handiri ndidiriwe kundizive ngekuti handidii saka pandangangozwa mukomana achisvika umukomana akasvika iwe wanga watoenda kumuprofita kare ubvanzwa nyaya patooneka nguo nauyu iwe muprofita haasi akakuudza asi wakamuudza kuti mishonga yandakabata mishonga yakarasika handichaiziva kuti ndowakamuudza muprofita unoziva kuti inini ukamuudza kuti ndida kuti ndibatsire ndokuti zvinhu izvozvi zvirikutambudza munhu zvinonetsa kupeura pamwaziperi saka dakati zveuku ngezvekufu wati kuchiprofita hazvipere chekuzviprofita chinenge chiri chekuzviprofita cheuku unanga ngecheti ona isikara dakukorektane ukunzwa baba zvakutaura kuti miteuro ndeyemiteuro asi mishonga yangu yakarasika iyi kutambudza vana yasanduka iyi inofanira kuperera kupi saka iwo kuti chivabvunza baba kuti baba mukumanikidzwa here zvoda zvinobva muromo mako tatokana kuzodza vamwe vasara aishamwari yako pamusoro baba ishamwari yako matuke ndo matuke efukama una magore mangani unawana angani varume vangani varume wani ichokwadi okay atingatora zvakawanda pana taura tinzo kuna baba wangu imhite here isoko here kwazvaidziva nyaya yemaidzwa kai muri kuti kudii naye mamanikidzwa here pamusoro ibaba siyama pamusoro ekusiyama shawa muri kumanikidzwa here indira baba hatisi kubvinzwa manje hapana kumanikidzwa makabata zvishwere pamushonga kwete kuti kudaira chete kuchapata zvindogona kubvisa kusara tobvisa zvisiyemberi penanga muchazima ndakapfeka makabata here mushonga dzechokwadi ziramese izvi zvikuitika apa nekumba kwenyu zviriko hanzi kuneimbi kwamuri vazukuru musaone zviri kuitika mugiraundi
kumba kwenyuwo zviko kuti azikuona vamwe vanoti mazuda hanzi kuona mashure kwenyu vamwe vatova nemazuda vasmart hanzi vachena azikuona inyaya dzipi right uyu tichizotaura nhau yake toda kuona kuti ngaifambise sei ngamboenda anogerwa achidonyora kinyendo isinkwenda nemo hanzi uyu ndichimirira kuti nhau yake ndichaita sei nayo kumberi ndinomusunungura kuti aende kuseri uku unogerwa bvudzi rese apedza kugerwa uchisonyorawo 550 akamaliza kuva nembo kusanzisiwa akapedza ndisonyora idzodzo obva arutsiswa futi zvakare apa kana asanzisiwa ndifuna kuti aramuke aya mankwara namazandekamu amwe apazire paya wacho kuti ndakusunungura uyo rabachi ndakusunungura uyo musikana ndakusunungura uyo rabachi ndakusunungura ndakusunungura saka apa pane zvinhu izvi ndakuchikupa nguva yekuti usati waenda nogerwa nokutema unyora uku ndoda kuti utore mvura iri mumbiya umu woisa mukanwa mako opazira kumunin'ina wako kuti ndakusunungura uya pamwana wako komana mwanasikana uya pane kupedzisira yeye uchiwapazira kuti munin'ina ndakusunungura mwanangu ndakusunungura mwanangu anonyora paziko rasekuru ndiani yambira taura tavanda kusunungura uroyo wananganda kuda kukuisa ndakusunungura idamusikana ndakusununga uroro ndaujamari zamusoro urore weda kujamari kwete uputa iwe urore weda kujamari kwete uhure ataura kuti uroro bvisirwe noti uchamapoto ega urore wasiwairwara imwe kuti pawe simvura usasarira mvura mukana imwe kuti musunungure usaise mvura mukana ukasa mvura ngaipereza uye kuti paese ona zvinoitika muzukuru chinonzi kuroorwa kubvisirwa mari kwete kuti uenda unogara chete iwe nemurume mukuwirirana pasina kana senti dzakadyiwa nababa zvinobuda ngamusemuroragaisirwa ndaichengeta mazire kuroora sandiona zourayo aiwa imwe pasendakusunungura mudzimai iwe ndakusunungura mudzimai ndakusunungura mudzimai Una shoko da taura. Taura. Arago. Oh. Tinotokava zvinhu zvakuita zvese ndosavana sina kuda kujambisa zvimbo dai kujambisa zvimbo yashira panapa sada kusunungura toparadza zvinhu kugara zvakanaka nemunhu wako zvikwambozvo ndichiita kuti nozvitora kana ndichatuma ndichaita sei asanda zvati kuita sei kana tinge tazviparadza toziva kuti waita sei nyoka dzaigwesha nedumbu dzarinobata kwako handisumbo kunyepera kuti kunobvisa chii nyoka yako karomba dai ranobvisa unozvinzwa une naro Suruna kudo mkuru ndiani? Ndiani? Tasuna chare ndiani? Tasuna chare mkuru ndiani? Ni chare? Anakuura isa.
Right, so uroi tinochosa tikiseka tinobvisa uroi tikase tiseka tikifara tisunungurana tikiseka tisunungara mu akaroya ndivavo inini kana pana anoti hey ndiri fit it's okay pena ya hanzi kana pana ane ushasha hwake otsoka yasekuru ndiyo anotora otsoka iyoyo unoitawo zvaanoita naye pana kuti aise yakapa indi nanzvo yake iye ananzvo yangu toverengana maminitsi anorira ndiye sekuru waita kutamba nhatasvu chaenda kusunungura kuti unogerwa kuse